Matambo. Taura tigwe shamani. Uri kuparuka. Prize. Hapana. Vele panyesa manta pepe. Chidira ngotora zina nebasa. Uranda wewe. Uyo wona Ufananda. Ayo, ita izvi serious. Wona ka plus. Saka chitaurira manje. Plus. Zvokutaura zvakapurisirwa kuti Uranda nacho. Aiwa ndisi zvinoda kutaurira. Waiwa wataura nanzi anazama wakafonera samanda ata mwana wako. Nandifonera. Atombomutumira kana mari. Pindura mubvunzo. Nandifonera. Aiwa mubvunzo. Internet. Internet. Yega. Nezuro ningirini takazoenda naye kubhawa. Akadhakwa akatadza kuti. Aiwa izvi azvinene zvatomutaura izvi. Yo ndipindura ndikupindure. Wati Samantha azotumira madollars. Madollars. Azotumira madollars idanza. Kana nesuwo takakonja. Handikuziva. But you kuroja ka. Zvinowanika paupenyu. Matambo ita zvinestaira zvawani. Zvinostaira zvekuti utatanga ndafona wala ndoziva kutora video yako. Aiwa, wakanyanya practice. Chidati. Wamona kambesi wako. Anopfeka usakachibvaisa. Wamwanzira ndizakataura zvisi. Yo ati uri chichake. Ini muzukuru. Muzukuru wawe nekona dzipi. Kwatete. Tete wapi? Kwana samani. Nyanya sopedza sikia. Aina ndikwanisa ndichikara chifozha, kwanisa kutaura. Achatoda. Matambo wakara munani? Nawo Mbasha. Wakara muna Mbasha? Oh. Nogara nani? Nogara nani? Naziba. Vanonzani? Wavaisira message kuti vari kuti wo waita message wane vana vangani? kuti ungaseke vaisire message. Kuti wabakusi. Message. But isusu zvedu tiri ma-witness. Akugara kwaataura kuna Dhungu Jena. Aiwa muna Mbasha. Kwazi kuna Dhungu Jena here. Padhuze pechitsere. Akaitira kuti mwana asaite problem nenyaya yelift. Sorry, nekuti macoins akunetsa. Macoins akunetsa. Saka aitira kuti mwana asakwire lift. Chikudo macoins kana makaneti. Kadi ripiro. Atinotora ndatikadira nguruku kura vakatora. Ripiro. Real last time. Alright. Ana ukrina makadi this time. Ndakanzonzo karorwa. Wakatodisirwa mari chi wakatopembererwa. Wakuti kari patini? Watopo? Zvatoita. Zvese. Watoneka matunu? How many months? Uri mwana wekupiwo? Uri mwana wani? Ayo, so ndogara kwaToto. Mwana waToto? N'anga inonzi Toto here. Toto, mai. Mapoto akagadzirwa. Tibos. Tibise. Mapoto akagadzirwa. Saka Matambo, unenge wabheta manje, unenge wabhombo manje. Zvine zvakuita. Aiwa, but manje zvauri kutaura kaizvi. Nezvanga uchitaura paeni. Ndikupikisana newo zvakutaura kuti kuti Priscilla kulanda. Ariko kulanda. Akaenda rini? Ndakataurwa about 2 weeks ago. And manje nhasi date chi? That's date 12 June. 12 and June kan ndiri kuZimbabwe. Uyu akanditaurira last week. Internet. The first week of June. Internet. Kunzi mwana wangu aripo taisa mapictures. But you are gara muna Mbasha. Sister was from Mbasha. Anga iri kukuranda. Anga auskuzwa auti arikuzwa nyaya iri. Nemarasta. Matokwidza munhu BP kutaura zvekuti hanza dzake iri kuvi. Iwo ndiwani uri kutaurise. Ndini tsano wake. Iyo ari kunzi hanzvadzi yake ndini murume wacho. Ini ndinani. Arazika.
saka inini ndini anengana wakuda uri shamwari yangu Amzatere nyobereki uyu asati amwa mapiritsi. tese hatisati tanga Anomwana 11. Saka Matambo iwewe patakauya kudheni kwako uchinyeba kuti uri kumaraini kwedu zvazvafamba sei. Ipapo ndakati ndada kutaurira madhamu ndakumbele gonosoro airamba sandongoti ndiri padhuze pawedzera. Kana kwabakudzi. Apedza niwo. Makudzi ndani Junior Diga. alongside malo alongside man Aiwa. Munhu dataura zvakachita kutaura. Astabira. udzidzidzi wakava kwetu